Tererai maZimbabweans, tererai kaenduyo, kana mukasatora advice kai. Zvokwadi muri Zimbabwe, maZimbabweans muri vanhu kwavo, asi marega chirwere bhonzo godo jerasi neruvengo nekusada kukundwa. Mumwe muimbi akaimbawo rwiyo Christmas yose muchitsavatisa piye machona muna January mave kuti iye musatanist. Masatanist ariko munovaziva anodyisa vanhu uswa muchechi miri kwalipo pamunyori hamungovatiwo masatanist. Vamwe vacho vanotiunzai ndiwe mukereke vakadzi vachinzi shamai, asi kana umwe anombonyora achivati ivo masatanist. Mwari wepanokubvisa bhiskiti achikubata nyasi kuzvinyadzi muripo, asi hamumbonyori hamungovatiwo masatanist. Iwoyu mweya werudzi rwedu amudirira toda kuraya, apo chero afane kuchembera mave kumutakaroyewa. Tererai kaenduyo, torai kaimi advice, kana mukasatora advice ai. Zvokwadi muri Zimbabwe, torai advice kaendi, torai advice yake, kana mukasatora advice ai. Zvokwadi muri Zimbabwe, mukatanga kurumbidza ndudzi uchituka varume veZimbabwe, notofunga shuwa vabatsiri, zvokwadi motiurayira nyika. Umwe wedu ndokutenga ndege, mukatanga hunza kunotone, ikazamara mugomo hatibvumi, zvokwadi motiurayira nyika. Kutovhura website muriko diaspora muchifumura hanzvadzi dzenyu, kutotaura tisu vemusho avo, zvokwadi motiurayira nyika. Dene painyorwa chokwadi pamawebsite nemhando zhinji hapana evidence, vanyepewi voda kuzuraya, zvokwadi motiurayira nyika. Ugovona kana nzvadzi dzacho dzotorwa kane manaigimbo, munotsamwa muromo muchipinda muno, zvokwadi motiurayira nyika. Tererai advice yaindi, tererai maZimbabwe, kana mukatora advice kai. Zvokwadi muri Zimbabwe, vamagaya vakasiponza iwe, vakauya neanointing iwe kubatsira timu yeZimbabwe, mava kuvati ivo musatanist. Wikineni ava kusiponza, mava kunyora zvamunoda pasipo, muchituka muna volontiya ega, mava kumuti iye imbavha. Dziriko mbavhasi hamunyori, vakaipekweta 15 billion, ene vakaigova takaisheya, tingade tisina nyesatanist. Ukarambana nemuzimba ngwarira, zvibvunze hauna here kana sinepi yawakatorwa, usina nguvo kupfeka. Iripo wakauraiwe, wava kuzofurwa panze, vangoona wabudirira, wazara pamawebsites. Ndiyo yega nyika yandoziva ine vanhu vanofumurana kana vatsamwisana parudo.
success, womufumura ave nesuccess. Nemiwo vasikana dzidzai, hakuna murume anotora pikicha yemukadzi wanoda akashama mumba. Bvunzai vane vakadzikumba, ndeupi anofa Zimbabwe asina kutanga mboonda chirwere chese chinounza vanhu? Musamanyire kuti HIV. Macelebrity anoita zvinhu, motanga muchimbofara. Kana vauya vemajerasi iwe mava kuvati masatanist. Vamagaya vakauya ndokusponza timu yedu ikagona iwe neanointing vakanamatira. Mava kuvati iwe musatanist. Tererai advance yaindi, tererai maZimbabwe. Kana mukasatora advance zvakati mora Zimbabwe. Tererai advance kaini, tererai advance kaini. Kana mukasatora advance mora Zimbabwe. Tererai advance kaini. Risati rambope vakaenda holiday vonzi vadofa. Zivai zvekutamba nazvo. Mwana wavo pona kanopona, motsamwa sengadya mari dzenyu. Ane mari dzake kare uyo, zviri nandi chake 15 billion.